Vadiwa tariri, kana tiri muMaisamba Show, chiringa zuva chiya chino hachananga kutanga kukwikwidzana nesu. Izvino tapinda muchikamu chokupedzesera tiri muchirongwa chenyu ichochi, patiri kutarisa mikana yakaenzana yatingati pachirungu gender equality pakati pevarume nevakadzi. Kuenzana kwemikana kwakanaka. Kana imi vabereki kunze ikokoko, tiri kukukokai nekukupuruzirai chaizvo kuti ndapota zvangu, tapota zvedu, vana vese vakakosha, vakaenzana. Zviri mupfungwa ndo zvinosiyana, saka musazosarudza vana pamusoro pekuwana, pamusoro pekuti varume kana kuti vakadzi. Ndezvipi zvaunofunga, Sibongile, kuti aa, izvi zvikasara pachirongwa chine izvi, tazvisiya zvasara? Maita henyu, Maichisamba. Chakanyanya-nyanya ndechandapedzisira kukurukura tisati taenda pazororo ratatora, kuti ngatigadzirisei pfungwa dzedu sevanhu, nekuti zvizhinji zvaakuitika zvinozobuda mukutaura kwatinoita, mukufamba kwatinoita, mukuona kwatinoita, zvine chekuita nemafungiro atinoita. Saka ngatigadzirisei mindset yedu kuitira kuti tikwanise kunzwisisa kuti munhukadzi akafanana nemunhurume, mwanasikana akafanana nemwanakomana. Totarisa, mataura, mukataura nyaya yevana vadiki, mwanasikana achizvarwa anonzi ngaatambe mahumbwe, ngaatambe nezvidhori, ngaabike mapoto, mwanakomana ogadzirirwa motikari dzemawaya. Hapana chakamboipa, nekuti kazhinji unotongozviona mukukura kwemwana kuti uyu a tunharo tune mwana uyu, nhasi aagweta, a kakuchengeta kaanoita vamwe vana, nhasi amukoti. Saka ngatigadzirisei kubva vana vedu vachiri kukura, togara tagadzirisa nyaya dzine chekuita nepfungwa dzedu. Mashoko makukutu ari kutaura kunzi tarirai kuti vana venyu vangazoda kunanga nenzira ipi. Tinoziva kuti muono unosiyana, mafungiro anosiyana. Imimi maonero amuri kuita, kana ari munhuwo wekuti mungamuti diridza, anobva aona kuti hapana zviripo zviri kuruma ruma, pakadhigirwa here, pakacherwa cherwa here, pakaitwei, pamwe anoda kuita murimi. Tinokutenda nepfungwa iyoyo, asi tinoziva kuti dzimwe nguva vabereki tinorasika ipapo. Ndosaka kuine mapato, kuine zvikoro zvinotobatsiridza kudzidzisa vana kuti iwewe unofanirwa kuti izvi ndo zvaungafambe nazvo, asi ngazviedzwe nekuti upenyu, handiti? Ndouya kwauri, chikomana. Tenda, Maichisamba. Tichienda mberi, zvakatikoshera kuti tinge tichiona isusu senharaunda kuti kana tichitarisa nyaya yekuti anonzi munhurume chii, anonzi munhukadzi chii, ndinoda kungopa muenzaniso uri nyore wekuti vatinge tichibata paya patinoita makorokoto kuti pazvarwa mwana. Tinoita makorokoto nekuti taona murimi here mumwana, taona kuveza here mumwana, taona kusuka ndiro here mumwana? Handiti tinoita makorokoto nekuti nezvatinenge taona zvinoumba munhu zvisingashanduki, nyange ukaenda kunyika ipi neipi, ndo zvinenge zvichiitika ipapo. Uyezve zvinozowanika zviine mabasa azvinozoitawo kumberi, zvakafanana nekuti kuri kuvanhukadzi, ndo patinozoona munhukadzi kuti anoyamwisa. Handiti toona munhukadzi ane zvinhu zvaanokwanisa kuita panguva yese yemwedzi achitevera, hazvikwanisike kuitwa nemunhurume. Saka tikadzidzisa vana vedu kubvira vari vadiki kuti chakakosha chinonzi pamunhu ipfungwa dzake, kwozoita zvimwe zvekuti hazvishanduki kunzvimbo ipi neipi, asi zvinobatsira kuendesa nyika mberi, nekuti kana vanhu tikasazvarwa munyika, anounza budiriro yacho ndiani? Hapana. Saka vana vanenge vachida kubvirwa, nyange mukomana akanga arwadziwa, ngaadzidziswe kunzi chema, buditsa misodzi yako, hapana chaunoruza semwanakomana kana ukange wachema. Kana uchinge wasangana nedambudziko, ungudza, unyatsobude pachena, uzive kuti ndo zvinenge zvaitika mukati meupenyu hwako. Saka dzidziso ikabvira kudiki, vana vachitoshandisirwa mutauriro wavo vanoita vachitamba. Ndinowanzotaura kazhinji kuti tikatamba kana fishi fishi chaiyo iya inotambwa nevana, ikashandiswa kuti inge ichidzidzisa vana kuti vazive kuenzana kwemikana, ngazviitike sekudaro. Ngakugadzirwe kana nhodo chaiyo inodzidzisa kuti kana ichinge ndatamba nhodo kudai, zviri kufanana nekuti ndatora mukana wangu ndikaudzosera. Vana vanowanikwa vachiwanikwa vachidzidza uye vachizova vanhu vari nani mune ramangwana. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Muri kuona izvozvo zvatiri kukurukura pano, zvizhinji zvaakutoitika mukati menyika yedu yeZimbabwe. Vabereki vakawanda vaakuona. Ndiri kuziva kuti masvondo apfuura apa taiona chisikana chedu chiya, chitineja chiya chiri kuita mudhudhudhu, mwana musikana uya uya, asi ari kubudirira nenzira iyoyo. Imimi vabereki ikoko, kana tiri kutaura nyaya yemikana yakaenzana, musangotyisa vana, nekuti mukatarisa vanhu vedu, vana vedu vevaya vanhu vechitema vashomanana vakasununguka kuita zvinhu, nekuti zvese tinorambidza. Mwana akada unopinda mvura, e kurwizi kune njuzu. Zvino mwana iyeye kubhaguja zvakune zvakune upenyu. Mukatarisa minista wedu ariko iye zvino wechisikana chechidiki uyu, munotoona kuti akanga ari munhu aiwana mibayiro yakakura pamusoro pekubhaguja, handiti? Saka ngatitarisei vana zvavanoda kukodzera, kana vari vakomana, kana vari vasikana. Hakuna basa rechikomana, hakuna basa rechisikana, nekuti ndosaka muri kuonaka, ndiri kuya kwauri segweta, ndosaka muri kuona kakurambana kari kuwanda, nekuti munhu anenge asina kumbofunda kubika ka, ari mukomana, unza ndezvemusikana, aingobikirwa nehanzvadzi dzake, aibikirwa naamai vake. Kana azotsvaga basa manje, akushanda kunze, ngatimboti pamwe waenda kwaRusape kwaakuseenzera uko, akutotsvaga munhu anomubikira, handiti mazvionaka? Uchitora munhu anomubikira kwete waanoda, handiti? Uchitora munhu anomugezera nhumbi kwete waanoda. Saka tingaite sei kuti tinyatsodzikisa gejo, tinzwikwe, Sibongile? Maita henyu, Mai Chisamba. Tikada kuuya kunhau yamataura iyi, inhau yakakura chaizvo yekuti potse potse nerimwe zuva inotozoda mukana wayo. Asi ukatarisa zvamataura, ichokwadi, vazhinji havacharoorere rudo, vaakuroora nekuti ane chaari kutsvaga. Anobva atsvaga mukadzi anogona kumuwachira, anogona kumubikira, asi ozochibuda kunze uko onotsvaga wacho waanoti anoda. Asi tozotarisa kuti zvine zvizhinji zvazviri kukanganisa. Saka ngatigarei tadzidzisa vana vedu kugona kubata mabasa ese. Nyangwe inini pandiri panapa makuseni, ndisati ndatobuda kupfeka kuenda kuhofisi, ndatombopinda mugadheni, asi ndiri munhukadzi, nekuti ndichikudzwa, takakudzwa tichinzi gona zvese zvemumba nezvepanze. Saka hauzotsvage kuti nyangwe vhiri rikaponja, ndaakuda kuroorwa nekuti musi uno ndakaita vhiri rikaponja, ndarasika. Handisi kutsvaga munhu kana kumuda nekuti ndo zvakakodzerana nekuti tidanane, asi ndangomutora nekuti ndine zvandiri kuda kubatsirikana. Tozoonekwa mukufamba kwenguva taakurasika, poonekwa kuti hatisi kuwana gwadzana zvakanaka, ukama ihwohwo hwopera. Ukama ihwohwo maona hwapera, hwarwadza, asi hwakabva pakutadza kuenzanisa mukana, sezvatiri kutaura pano, kuti zvikangoenzaniswa chete, munhu achiziva kuti ini ndogona kuita izvi zvakati zvakati, anoziva sarudzo youpenyu yaanoda. Ndomboya kwauri, Chakanetsa. Ndinotenda, Mai Chisamba. Ndoda kupa muenzaniso watoitika nhasi mangwanani. Adzimai vangu vane mabasa avo anoita ekutengesa, saka vanga vari kunomhanya kunosangana nemunhu anga vaigira zvaakabva nadzvo kunze kwenyika. Saka ndasiyirwa vana vaviri, kamwe kakomana, kamwe kasikana. Ndatobvira kutotanga kutogadzira pamubhedha chaipo, kuwanikwa ndichitoshandura vana munapukeni, nekuziva kuti ndo zvandiri kufanira kunge ndichiita panguva iyoyo. Vatozouya ndatobika zvese, ndatopedza, zvekuti ndasara hangu ndononoka hangu kuenda kubasa, asi ndanonoka ndine rufaro rwekuti ndaitira mhuri yangu. Saka ndo mufungo watinenge tichida kuti mufungo uyu ukawanikwa uine munhurume wose, azive kuti handisi kuitira mumwe munhu, vandiri kuitira ava vana vangu, yandiri kuitira iyi imhuri yangu. Zvinotibatsira tese. Uye mumisha umu kuwanikwa tichizoita kuwanikwa kurambana kunoitika inhau yekusangonzwisisana chete. Zvakaimbwa nemuimbi kunzi tambai mese mujairane. Ndo zvatinongokurudzira muzuva ranhasi. Mashoko akanaka. Regai nditi tiri pachikamu ichocho, nditi kuna Mai Ruzvidzo, makorokoto. Ndiko kunonzi kuroorwa kauku, ndomugere kanai. Hanzi kana vana mbuya vakauya, vana gongo vanenge vachiti mwana wangu agere. Asi baba mavanzwa vataura kuti ndinozviita nerudo, ndinozviita nemufaro. Saka ndinovimba kuti vadiwa tariri ikoko manyatsonzwa kuti kana tichitaura pamusoro pekuti kuenzana kwemikana, hatisi kurwisanisa vanhu. Hapana akakosha kupfuura mumwe. Ivo Mwari chaizvo pachezvavo, zvavakasika munhurume, vakasika munhukadzi, vaiziva kuti vanhu ava vakakosha. Iye zvino ndakungokupai kanguva kadiki kekuti musvike kumusha. Chamunoda chaicho kukanda kumusha ndechekuti kudii, Sibongile? Maita henyu, Mai Chisamba. Mukuvhara, kurudziro yangu ndeyekuti vanhu ngatisaonanai nekuti Sibongile munhukadzi, Chakanetsa munhurume. Ngatitarisei munhu nezvaanogona, maringe nezvaanobata basa rake achiita. Ndozvinoita kuti tiende mberi, kwete kutarisa kuti uyu munhurume, uyu munhukadzi. Tikapiwa mikana yakafanana, tinoenderera mberi. Ndizvozvo mashoko makukutu, asi musazotadza kutinzwisa zvakanaka. Tiri kuti kana tikabatana zvakanaka kudaro, asi hunhu, ubuntu ngaugare huri patiri. Tsika dzakanaka dzinongotiendesa mberi, dzinosumudza nyika, dzinosumudza mufaro wedu, dzinosumudza kunyange pfungwa dzedu kana tikange takaremerwa, asi tikaita zvinhu izvozvo zvinotisumudzira. Ndakuya kwauri Chakanetsa. Mashoko ekukanda kumusha. Maita basa Mai Chisamba. Mukupeta nhau iyi ndoda kungokurudzirawo varume mabi angu vari kunze uko muZimbabwe kuti munhurume chaiye munhurume anomira nemhuri yake. Munhurume chaiye munhu anoremekedza vanasikana, vana anoremekedza vanhukadzi. Munhurume chaiye anoziva kutiwo kana neniwo ndinorwadziwa. Haawanikwe achiruza chimwe chinhu mukati meupenyu hwake nekunge aita zvinhu zvinombonzi zvinoshorwa. Saka munhurume Iwewe mirawo panzvimbo uitewo zvakanaka. Ukaita chakanaka unobveiko nhai hama yangu? Mashoko makukutu akanaka ekurudziro hanzi ukaita chakanaka unobveiko hama yangu. Saka munhu wese vavariro yechirongwa chino ndeyekuti zvandiri kuita zvakanaka here? Zvandiri kuita hazvidzikise here vanhu? Asi tinovimba kuti kubva iye zvino tichienda mberi takunzwisisa kufanana kuti vanhu vese vakafanana, mikana yakaenzana. Hongu muri varume, hongu muri vakadzi, asi shoko guru rinotibatanidza tiri vanhu vadikani. Kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Maisamba Show, chiringazuva cheya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, madzidzei, maonei panyaya yekunge takaenzana, yekunge makaenzana, yekunge vakaenzana? Hero jira kufuka kana kuwarira mukana uno unoshamisa. Regai nditore nokutenda nyanzvi dzedu. Imi mamutandadzana nesu manyatsonzwa kuti takurukura nenyanzvi. Ndinopa kutenda kwakaperera Sibongile, ndinopa kutenda kwakaperera Chakanetsa. Ndinovimba kuti muchazodzoka nesu zvakare zvatichaenda kudare guru nenyaya iyoyi, nzwisiso yaapakati pevanhu vedu. Zvakadii kusangana pane imwe nhapitapi zvakare svondo rinouya? Tinywenye Dr Kachisamba.